Hands, I have no idea. Guys, magetsi hakuna magetsi. Ndikushandisa data remufoni. Hana muri kunzwa noise yemagenerator. Muri kunzwa ka noise yemagenerator. Muri kunzwa ka noise yemagenerator guys. Hakuna magetsi. Tine fault, I think I fault because magetsi atiendera na 3 am. Saka taenda kuchechi tikatodzoka chiti pamwe kana iri load shedding towanadzoka. But nanhasi hakuna magetsi. So ndaona the other side rekuspa uko magetsi auya. But kuside kunoku muri kunzwa ka noise yegenerator. Muri kunzwa muri kuinzwa ka noise generator hakuna magetsi guys asati auya pashow yedu yedating yaya apa varume nhasi mina ngandavhura bhero sei apa ndavhura bhero sei kuwhatsapp kure varume hada zvakaoma apa varume vanga vakurumuka sei vazere kuwhatsapp guys vandisina kupindura varume panga shitaura nemi ndaitira kuti ndisavhure mameseji enyu kuitira kuti kana tikatanga show ine ari green ese ndichange ndichimavhura ipapo panguva yeshow. Saka musazoti havana kutipindura ndatomasiya akadaro for a purpose. Varume vese handisina kupindura right. Ndai guys ndoda kumbotaurawo nenyaya yemanudhu ari kunetsai. Manudhu ari kuburitswa nani naimi nokuti manudhu musikana ari kuti mukomana ari kuburitsa handitika manudhu mukomanawo anoti handisini ndikuburitsa manudhu. Saka ari kumbonyatsa kuburitsa manudhu ndiani? Kana ndimi wakaifunga kwenyuwo munoti munhu ari ava mwatosenda ndiri kutsvagawo mukadzi anoda yabvayatisa musoroko right. Vese vari kusenda mameseji evakadzi kuwhatsapp guys ndichakupindurai handina kumavhura because ndoda masiya akadaro. Magetsi akauya magenerator yanongostopa ndobva ndazati magetsi auya kubva nezuro kuna 3 kwakunoedza tisina magetsi. Saka nditoshandisa power bank. Onai power bank ndanotoshandisai tochaja ni power bank. Hakuna magetsi munokona hakuna magetsi. Saka guys musikana uya ari kuti mukomana ari kuburitsa because haasi kuda kurambwa. Handiti nyaya iri trick. Mukomana wachiburitsawo guys hanawo here hama. Toda kuti tingoonesana guys. Hanawo here hama dzekuti dzinozoonawo zvombo zvake nevamwe vanhu vepadhuze vanenge asingadi kuti vaone. Ipublic figure kai. Muri kuti mimi mukomana ndiye ari kuburitsa guys. Haanawo here hama mukomana. Hauna anenge asinawo here hama dzepadhuze dzinenge dzanosingadi kuti vaonewo zvinhu zviri maari zvaarizvi. Anomaona like zvese zvanga zvichiitika izvi guys. That was serious. Like my video aya they are too deep kuti ungaleakisa wega kuti hama dzione guys. Okay, hanzi foni yakabiwa. Zvefoni yekubiwa akazvitaura but it doesn't make sense. Foni ikabiwa hakuna foni inenge isina pattern. Foni yese inenge ine pattern, especially foni dzema-celebrities idzi because dzinenge dzine zvinhu zvakawanda. Saka the only way yaunoita access to information mukati hapana kuti uivhure inotonoflashwa. So pakuflashiwa kwefoni it's obvious everything chinoinda. Saka zvokubiwa kwefoni to me it doesn't make sense. Kwandiri kubiwa kwefoni hakusi kumeka sense guys because foni ikabiwa izvozvi ndakabigwa foni dzakawanda inini but hapana zvinhu zvevanhu zvakambobuda kana ndimaitiwe nezvimwe zvandaitumigwa zvisingatoiti handitika zvevanhu asi hapana kana chakabuda because ndofunga munhu akaba foni akatonoflashisa zvinobva zvatoenda inongosara iri foni deme chero maconduct chero chizve zvinoenda anomaona. But ndiri kutaura ana kana ari iye ari kulikisa angalikisa nefesi yake ri he could have edited face yake, he could have edited musoro. Munozviziva kuti zvinoeditwa handiti animozviziva. Kana ari iye he could have edited obvisa musoro wake osiya musikana uya. And remember kuti nezuro akatanga kuburisa pakatanga kubuda rake ari 1 takudzwa. It's damaging to everyone, especially mukomana to the family. It's damaging to the family. And it's damaging to the family because anogona kusava nemi noti muna murone pa social media muna basa
Hanimona kuti mutaure unoti zvachataurika 2-3 days zvodarika. Hanimona but kufamily yake urutaura kuti akapfeka bhurugwa ana zvakasiyana. Kupfeka bhurugwa iwewe, that is just like us posting in our bikinis. I am not trying to defend anybody pano, but todazama tionesana andichika zvisina kuti chikana tukudi andichi todazama tingoona kuti hapana here third party involved apa. Hanimona hapana here third party involved apa. Kuposta akapfeka bhurugwa kana pant, it's just like you ladies when you post in your bikinis. Hanimona it's just like you posting in a bikinis, but would you go to the point of kubvisa bikini wewe just to prove a point? Hamusi kufunga kuti pane third party here guys, pane something chiri kubuda levels anoziva but is not telling people the truth. Maybe anoziva pane third party, maybe girlfriend imwe yakabata phone, hanimona ikatora zvinhu izvi nguva yareba yakachengeta ikalikisa. Hamuzvioni? Because it's possible. Quite chashorwa msikani nengwe even farirai usatambe nenude arise nude nekuti abuda riri picture chiteka rera pazobuda video na iye abuda full force video. Pabuda video mavideo panitora nerimwe video re about 5 minutes windai kutwita uko pane rimwe video 5 minutes. I don't think guys level na shashi ndio vanhu vabudisa zvinizvi. I don't think it is them. Musikana ari kuti ndilevuka, but I think pane third party involved guys. Pane third party involved, truly speaking. Ana izvo zvinopostika that can be unogona kutoposta inga tinoposta tagara kana bathing room 1 kana ndakatogara patoilet unoposta zvidabasa, but video amen I don't know. Mavideo akawanda cause ndamboona kugroup redu rimwe reWhatsApp kwamboita 2 pane umwe azondisira rechi 3. I'm like ko mavideo yakatowanda. So you see zvandiri kukudzai muna levels handifungi kuti ndiye cause deangariye ari kuramba chibuda mavideo aya angaramba zvatobuda udhara, it's out there. Hanimona acharamba chilikisa chipa buda udhara kana angada kuachisa ari kuramba chibuda. Unfortunately zvichazo affecta more kumusikana than kumukomana. Hanimona because mukomana mongozivawo varume sometimes anenge asina anything to lose, but kumusikana it's going to be even pachada kuti anoroorwa the video will come up. Mukomana can get married chako katoti ande video vasikana vana basa nacho, but kumusikana it will affect it. I don't think kuti levels ndiye ari kuburitsa guys. Amen. I don't think so. Deangari ma pictures ave ma videos kunetori nere 4 minutes guys, re 4 minutes. Remember vanhu vanga vachidananaka handiti vanhu vanga vachidanana vachita yesese vanga vachita hanimaona vachiti tikudanana ndisingazoziva hangu kuti andisusu tiri machembere guys. We don't know kuti zvinozoitigwei kuti zvinozogara mafoni kana maita marecorder. I don't know pamwe anenge ari mamemories here kana kuti memchida kuzodina handizozivi wangu, but panyaya yekuburitsa paka ndamurambira levels asiri ari kuburitsa guys, asiri ari kuburitsa. And from what I'm hearing baba vemusikana vari kunzi vari politically connected zvekutodaro kupati inotongai. Animaona who would want to do that? Ameno ngatingotasei pfungwa kwese. Who would want to do that? Baba vemusikana vari kunzi ari politically involved zvekutodaro muruling party. Ndiana ngada kucrossa ruling party ari paground. Seri anzi why were they shooting? Vanhu vaidanana. Imi munawo manudes, musatese kuti hamuna manudes imi. Musatese kuti hamunawo manudes veduwe. I feel so wrong for this girl now because mwana uyu mwana mudiki. One achada kuzoroorwa. This will affect her. Zvichadzoka.
mukurimemba ndichimbokudzai nyaya panapa yakaitika fefe nchiti pane musi werora come home inonzi mombe comes home cows come home mukurimemba nchiti ndo musi woyo akabva aplegwa vanhu vese vaungana vekumurume nemukadzi ndobva chaiswa chimemory card apo ndobva chaplayiwa vanhu vakarivara mai mwana chikataka kubuda sex tape remusikana musi wekubvisigwa pfuma ndakudzai nyaya iyo pachiti veduwe pane mumwe musikana hama yeumwe mudhayaris ari panoka mudhayaris yanga ari pari kuti takashaya kana pekunyura takashaya kunzi garai pasi pane zvanoda kutaridzai handika mari yakuda kutobviswa vakapfeka zvakanaka vadii dheti rarongwa ndokungouya kwai shamwari ndo yakauya shamwari efriend ndo yakauya nevhidhiyo handimaona aiwa Hilda shasha ari kutaura kudaro but isiri kuonesanawo pfungwa dzedu because hazvimeke sense shasha anongofungira kuti ndilevels because ndiye munhu anenge ane mavhidhios handiti but isiri kuti nyatsotsvagawo heduwo nerimwe kona kuti angave ani vakanzi garai pasi chikafu chiri kuuya mumboona pane zvamuda kutadzwa patv apa mufunge mumwe wedu panapa aperekedza mwana wabhudhi wake vagara pasi vakati hamene chikuda kusa patv kudai kunodai mwana wabhudhi wavo mai mwana vhidhiyo seizvozvizvi ndakazvitaura pano mukurimemba seizvozvizvi vhidhiyo pano ratanga kutoplaya patv kwai vanhu vakabata musoro kudai kanzi akusisina ningiki mukomana anga asingazivi memory card rakauya last minute musi wemaroro nefriend antimaona handiziviwo but whoever ari kuburisa mavhidhiyo it's not funny dei wachinzwirako musikana wetsitsi makatida antimazviona saka zvinonetsa guys hanzi why take sex videos people they do take sex videos ruru even if we tell you kuti musatore munoti kwanzi isusu hatizvizivi tachembera antika saka munotora zvirikoma ndozvirikoma zane izvozvizvo munotora but ndo marepercussions aya manje ndo maconsequences aya paipa tenge chiti musatore masex tape paipa musatore nevakomana masex tape aya techiziva kuti izvi ndo zvichaitika mangwana izvi kana mazosiyana mukomana anogona kutokublackmaila zvachose nekuda kwesex tape ende ugoramba wakabatirira parelationship inenge yave neabuse mukati uchirohwa uchiitwa sei nenyaya yekuti unenge uchitya kuti sex tape rako rinoburiswa kunze uku uchiramba uri panzvimbo kusvika waurawa antimazviona musatore mavhidhiyo madiaries now this is for madiaries vana vangu kwete vamwe vango vaenzi vangodarikawo nepano musaite masex tape aya kazhinji munhu anotaura nyaya yekuti ngatite sex tape mukomana handiti vakomana ndivatanga kuti ngatite sex tape habhebi ngatitora nesex tape hamene kuti kunochinzi mugozodini asi unogona kutobatirwa ransom pasex tape iroro kunzi hazvichafi zvakaitika futi kuti usiyane neni nenyaya yekuti unenge uchitya sex tape rako rinobuda wakufunga a lot of things ka ucharamba uri pamunhu iyeye achikuita yaanoda musatorwe masex tape aya please hanzi my boyfriends akati send me manude unoziva kuti kana yenyu muchiita zvemanude zvokutumirana manude nemaboyfriend yenyu zviri nani muvhare mafesi kuita kuti mangwana zvakadii zvakabuda unongorambawo kuti handisirini andimazviona I feel so sorry for that girl vasikana handizivi musabvume kutepeswa zvinhu izvi animaona musabvume kuitiswa zvinhu izvi please don't do this mukuremember tichangotanga panapa patakazobhadhara mari musikana akazobhadhara mari kune mukomana kakanga achithreatina kuburitsa sex tape iroro rake ravo akaburitsa remazamu chete akati ndiri kuzoburitsa sex tape rese kana usingadi ndiburitse mukomana achiramba kuramba winza mari yakati musikana akanetsvaga mari akamupa
inde tatopinda tichitokumbira mukomana kuti tichibhega kuti please tokumbirawo tatachikumbirawo delete achiti handidelete ndoda kutoriburitsa iye aripo achiti I've got nothing to lose aitotaura kuti hanzini I've got nothing to lose mukomana I've got nothing to lose ndoriburitsa saka vasikanaka vakadzi I know kuti kana muri murudo munoita yese yese but you value yourselves andika a man a guy who truly loves you will never ask you kuti umusendere manudu andi mazvinzwa mukomana cheche anotokuda cheche nemwewe wese anoda aneficha newe ari kuda kutokuroora hakukumbiri manudu ukaona mukomana ari kukumbira manudu ka ari kuda kutamba newe achikusiya because foni yake inogona kubatwa nefriend inoziva password ikavhura ikaona zvirimo mukati achada here kuzorora musikana wawo shamwari musikana wake akaonekwa nemafriends ake Africa yese anoda here anoda here mukomana cheche anokuda akukumbire nudu musawa munosangana chaiko chaiko munonati zvakuitika iko zvinoka ragame rekutaimirana ramakuita ragame rekutaimirana ramakuita mazuva ano muchipinda iko zvinoka munenge maenda kumasleep over enyuko kumasleep in amenu isai mafoni uku pamunomaona kuti mafoni ese ari apa hakuna akabata foni kandai mafoni enyuko nemunhu ngadzime foni yakaise foni uku hanti mazviona because munhu unogona kurekodwa futi usingazvioni unogona kurekodwa futi usingazvioni hanti maona warekodwa futi usingazvioni muso unoti handichadi waona something else konzi ndine unotoshamisika kuti nudhu rangu futseke buritsa konzi ndoriburitsa wona wakutorisundisenderwa unogona kurekodwa usingazvioni muri kuremember video yandaitaura nchiti people are sick out there mukomana akarekodha mwana wechikoro vhiki rapera paseriro akarekodha mwana wechikoro kumuburitsa fesi yese iye akazvivhara nemaski handifungi kuti mwana iye azviziva kuti ari kurekodwa anga asingazvizivi iye akayanzomeka azvivhara nemaski mukomana uya bvaisa foni apo varekodha mwana wevanhu mwana wechikoro akapfeka uniform achimuitei makariona video iroro that's how sick people are out there vakomana vanenge vachivamwe vakomana vanenge vada kukuwachisai kwanzi ndakachiona rimwe gore manudzi got into wrong hands every week ndainzi ndibhadhare mari uyu ari kutaurayo thank you muno blackmailwa nevanhu kusvika wapera mari usvika wapedza kutengesa property wakafambira kuzotenga kunoku handimaona uchinzi ndipe nudu musape vanhu manudu mazvinzwa vanangu don't give people manudes aya iko zvino I feel sorry for mwana munoziva zvinhu zvakadai whoever ari kuzviita asi kufunga kuti zvinhu zvakadai guys zvinogona kupusha vanhu kuti vazviuraye this can push people to suicide tambotanga chiseka picture chiti aiwa picture hanimaona but pandazoona manuduka ndopandatizoona this is deep hanimaona this can push munhu to suicide guys because right now imagine mwana yaka muimbi anobuda muimbi mwana wawe kuti achamira pastage and the internet doesn't forget munenge muchingochidzosa akati aburisawo song nyuwani munenge muchingodzosa zvenudhuriya mukatenda izvozvi atosevewa manikikira aya mavhidhiyo aya atoseviwa kuhard drive chaiko kwokuti paanenge achidai anenge achingobuda maimwana anenge achingobuda that means zvinogona kutodestroya career yake 1 2 anogona ngoti ndoraramira rikandife munoziva kuti musikana mukadzi wokubotswana yayo kuhura nenhumbu matha akafa hanimoziva kuti akamwa mushonga akafa the shame yekuti ndaonekwa video raenda kusocial media munhu wese ariona everybody is talking about it akanwa mushonga akazviuraya matha uya guys ngatinzwirei mwana uyu tsitsi ngatinzwirei mwana uyu tsitsi pana kuti tirambe hedu chidini ameno guys I don't think it's proper anogona kuzviuraya anogona handizivi hangu zvaangashara kuti ndiye ari kulikisa kuti anga aona here mavhidhiyo ese kana kuti aona angati aona chi handizivi but I'm just thinking kuti right now ari kufila sei imagine baba vako vachisangana nevhidhiyo riya uchiitwa kudaro gayai guys put yourself in your shoes baba vako vachisangana nemwana wavo Africa yose zikiti rese rakadai so maimwana uchinyatso kuitwa kudai baba vako unogona kufunga mweya kutega ndizvifudze unogona kufunga mweya kutega ndizvifudze because kuchechi kwanga uchakudzokera kuchechi kwanga uchienda kana wanga uchakuenda kuchechi munhu esaiona it's not kuti zvanga zvaka video zvanyatsobuda zvazviri mai mwana zvazviri
uchakudzokera here kuchechi kuya kuti ndakuenda kuchechi kudai? Kana iko kukuma kwanenge achinda kunoimba nokuti right now varume vese vamwe varume vanenge achimba navo vayachidini vanenge vachitomutarisa nerimwe ziso rekuti vakaona vanenge vakaona zvavakaona vanenge vachito it's just something else guys, it's just something else. Vanenge vachitoona vamwe varume zvakaoma kani manude aya avidiwei mavidhiyo aya they are not handizivi yangu kuti zvaimbodii. Melissa Chido, as much as you are saying kuti she's stupid, vana ava 2000 sha unaye mwana umari mu 2000. I hope you say the same thing when you musocha find out your son or your daughter hears the same things. We are talking of 2000. Mwana wa 2000 ma 2000 mwana uyu mu 2000 hanti ndo ma 2000 tuchema na waya, hanti ndo ma 2000 tuchema na waya, ndo ma 2000 vana ava tukuchema na waya. Anditika tingagona kuseka sabere kuti aizvitire aidai chimira one day ugozona ari mwana wako. Anomaona ari mwana wako anawo munombotisa mafoni evana venyu here? Tasai mafoni evana venyu. Kama muchida kuona kuti hamuseki endai mubata mafoni evana venyu vakomana nevasikana, endai munobata. Ndakambowa uchinzi vakazvarasekera muchitenda munoti chokwadi. Endai mubata mafoni evana venyu munoti muri kutaura zvinhu zvabuda pasocial media. Endai munobata mafoni evana venyu, endai mubata mafoni evana venyu. Vanoti munovhura kusvika pakadzika mudzoke pano muve chokwadi, muve honest. Muve honest. Mwana uyu 2000 uyu ma 2000 aya ndivo vana vanenge vachinyengeredzwa apa. Winza bebi ndoku vanopinda nemoyo nemakumbo zvese mai mwana. Vana ma 2000 ari pawanzi ndiyani ari kuti handisi kupiwa stress nema 2000 apa ndiani ari kuti handisi kupiwa stress nema 2000? Timuone wakakakomberegwa iyeye naMwari, anonamata Mwari wake ega. Timuone. Musikana mu 2000 mukomana asi anogona kusava mu 2000 but musikana clearly mu 2000 uya 20 some 24 23 22 kanisa kanganisa mu 2000 uyu ndiwa ya mazera chaya vazivi chero zvaitwa, hapana chinozikamwa paya. Chero zvaitwa mai mwana, chero zvazvaita ndozvavanenge vachiita. Amen. Ameno, but ndaona zvisiri proper hangu kuti pandazoona pana level takaseka tikati aiwa level chokwadi ngatibvire munhu murume shwa kungatisora sho kutodaiwo munhu rume kuti tasofi uchitora zvinhu zvakadaro. Pandaona video ndazorohwa nehana manje ndatanga kurunyatsofunga kuti musikana uyu mwana uyu kauyu vabereki vanoti kudii. Mai vemwana vanogona kutorohwa kutopinda mustroke chaimo vakaona video remwana wavo iri. Mai mubereki wemwana vanogona kutopinda mustroke. Tichiseka panapa mai vemwana vanogona kupinda mustroke and it's reality because vanga vasingazvitarisiri. Haana kumbunyikigwa but ndikuti ngatitarisei generation yacho vasikana, ngatitarisei generation yacho. Anditi ndizvandiri kureva, handina kuti akamanikidzwa ini, havana kumanikidzwa vakazvita mukuita handi but paakazvitaiziva here kuti mangwana zvichabuda. Mai vanogona kutostroke apa. Mai vemusikana vasina chavanoziva, vasina kana social media account ndivo vanogona kutostroke, munozviziva. Rega ndikubloke chanaka panapa, rega tichitokubloka chanaka. Block. Tatopedza newe. Pano tinotaura nyaya dzese pano dzinenge dzichitopinda mudariro panapa tinotodzitaura. As long as tisina kutaura kuya kuzoseka panapa tinotodzitaura. Ndoda kutobloka neanga achiseka wacho. Neaseka pa comment here I want to block. Ndotokubloka ndapedza. Anga aseka pa comment iyoyo yatenaka ndoda kutokubloka futi. I want to block you. I want to block you. Angato atoseka pa comment ndoda kutokubloka. Haisi laughing mate. Hapana munhu ari kutuka munhu kana munhu ari kudii panapa tikutotaura kuti it's wrong. Zvokuti tirambe video rambe tichicirculator, rambe tichikostariona tasangana naro. And then you say dzimwe nyaya dzinoda kuitwa nani? Were you going to come here and talk about my vemusikana?
kuti mururama mchiseculator video mai vemwana yavanogona kuita stroke. Were you going to buy life kwacha unongogona kuseka muri kuvabereki mai vemusikana vanogona kutorohwa neshoko guys vakato stroke BP mahai katakura tachembere guys. So imagine wangosaka BP inoshuta ukaswera muromo wapa side do stroke. Wewe uchisaka dzimwe nyaya sirai vana dzabuda pa social media. Tisire vana nyaya dzabuda pa social media. Atisi avasi vana vacho vatiri kudefenda futi. Havasi vana vacho vatiri kudefenda. Are we not defending you? Hamuwi imimi vana imi. Hamuwi munoda kuya muchitukirira moda kudi antika hamuwi tukuzama kuti we are defending you zvinhu munenge muchita mapedza moda kutukirira futi hamufungi because hamuna fungwa makamama ngirikiri fungwa mukasiya iro gojo musoro. Kana tanakadzi munyasirai vana tisire vana vapidze kuti vaende kunonyora masititi vachimokomo. Vari masititi vari kumoka kuri kuita masititi muri kuini mune partners yemanudhi wayo mune party uyu anditi but somebody has to say it. Komai vemusikana vasina chavanoziva guys vachiona vakazviona nhasi vakadhumana nazvo hamusi kuziva impact yazvinazvo guys. Imini imagine kuti mai alright let's say vazviona vazvigamuchira kuti alright zvaitika mwana wangu kuchechi kwangu achindonosvimira nevamwe uchakuenda here kuchaendeka here kuchechi kuchaendeka here kwavangu achienda kunowadzana nevamwe kuchaenda moziva kuti chechi ndokune mahypocrites akawanda kuti vachingopinda chechi kudai gedhe kana vanga vane chinzvimbo vachamira here kumberi kati vangonzi anga vativhire vanotaurira chii mai vemwana wokudai mai vanoziveyo vanenge vachiziveiwo muri kungozvifungira imi you're not even thinking about vabereki. It's a serious issue nyaya iyi asi nyaya yekuti mungatoda kutoseka naye kana kutamba nayo. Unfortunately it's all over. There's nothing that anybody can do. Takungozvitsiurawo hedu kuti kwakungodzikudzana nevana vasara kuti musaburitse manhingikiri musaburitse manudhi enyu. Ndabloka takalanda tombloka unotaura isu machembera tina video rabuda isu tine video rabuda plus nhasi chero ini chembere kai video rabuda mungada kuriona video rechembere handinotokusemesa mungada kuriona video rechembere handi mutosemesewa hapana ndomboda kuriona video rechembere mami kuti chembere kure uku muda refresh kai asi munourayisa vabereki munokuvadzisa vabereki mungaridi video rechembere harina kadhati mona harina kadhati video remachembere muchida kuona zvizamu zvinenge zvakasvava munganakigwa nei chekuti munganagwa kuti muonei munoda aya refresha injiro ndikariburisa asi mai vangu akafa rikairabuda nhasi iro rechembere iroro kukaitawo machembere mamwe anoti tionei rasimere tionei vamanya kunoona mai vangu havanga afine bhipi because vakatofa kudhara keiye mwana uyo ana mai varipo ndizvandikura mai anenge ari mukuru wechechi mai mwana hakuchatoendeki kuchechi mai mwana vanoenda sei kuchechi video razara nyika yese kudai. Amen. Ndangoti guys tisazosekawo mwana uyu musikana uyu asikana zvandingoti tisazonyanya kurovererawo mwana uyu because it's like macomments ese ari kufevha mukomana ari kutsikirira musikana mumastreet umu macomments ari kunyanya kutsukirira musikana achifevha mukomana but musikana manje she's got a lot to lose. And ndangoti ndingokutaridzaiwo something maybe zvamanga musiri kuona kuti ngatinzwirei mwana uyu musikana utsitsinai yakatokanganisa kakanganisa. And it was a mistake. I hope she's going to learn from this mistake. But ngatisaende kunomureverera. Hanimona, ngatisanomurevererei tichino kunomuroverera pamuchinjikwa nenyaya yevidhio rabuda iri. Kwanzi ndewa 95. Oh, ane makore mangani saka? Unotowanda, imagine baba vako chaiwo vachiona zvese zviya baba vachiona mwana Africa yakadaro. Azvingodi so. Thank you Feyo Kasivanda, thank you. Thank you. Handimona kuti kuna levels anototaura kuti vana rotopa sando kuna levels. Vana rokutopa sando kuna levels. Kuti yes, levels zvinhu, levels zvinhu, levels akatakura.
halevusi zvinhu vanhu vari kupasando kuna levusi vachitsikira vachituka musikana vachipasando kuna levusi vachituka musikana levusi aritopiwa sando dzake maimwana zvipikiri nesando aritopiwa levusi ongozotikigwa hake vhudzi rangoonekwa rakazara iro ndorongotiki asi sando dzake vanhu vakaona masititumu vanhu vari kutomupa sando asi musikana manje ndiyakudi ndiya aveva panguva yakaoma hazvidi kudaro asikana hazvidi kudaro musape vanhu manudhi imi vakomana mune utsinye munenge muchikumbira zvinhu izvi kuvasikana kuti mugozova blackmail zvemangwana kana marambana dzidzai kurambiwa zvakanaka kana munhu ati handichadi paita mukana kuti I always tell you kuti rudo runopera guys people can grow out of love rudo runopera is not a crime mawandiro wakaita musikana iyeye ndo mawandiro auchaita mumwe anti as much as muchidanana zvinorwadza antika muchidanana zvinorwadza kuti arambana but hati break inongoita munhu wese anomaona but don't threaten, don't stoop so low kuthreatena vana vevanhu nekuda kwemanudes kana kuti kuita zvaitika apa izvi hanzi marriage yafambayo pavana marriage inenge yafambayo zvepavana si mwana wako pane paucharasha naiwe chero marriage yafamba handiti mai vanenge vachiti ndiye mwana wangu pane pavachatorwa kanokanda mutoileji vakagwehla here nokuti marriage yafamba mwana wavo vakomana musata utsinye hwekuda kubatirira pavasikana kuti anze nokuti wakazodai ndodai ndokazodai ndine zvinhu zvako why unenge wagara usingade musikana waunodawo you don't record vakomana tachikumbiro nemweya wamwari handika vana vedu vanakomana vedu and you don't record a person that you love how record munhu waunoda how record a person that you love mukaona makuda zvemanude that means mwana wangu musikana hausi kumuda uda kutamba naye uruda kutamba naye mune utsinye sometimes varume vakomana mune utsinye musadaro rudo runopera even vanhu vane vana 7 chevanorambana handika kokuzoti imi mamuri mukomana nemusikana 7 munanotosiyiwa nevana 7 kurambana kuti rudo gwapera babai wonai zvinoita even vanhu vatema chero varungu vamwe kutosiyana nevana ivavo kutorambana chaiko iwe woda kubatirira munhu pakuti manhingikiri vana vadiki vakaita semi maperegwa kusvika papi masvika papi kwai shashe omudze abate mai vepanhau yematintini zvezvamukutaura izvo zvokuti kwaichiya zvinakana nebasa rese guys zvematintini zvamukutaura ichoice yemunhu ipreference yemunhu it's individuals preferences and it preference umwe anoda matintini acho umwe haamadi haisi mhosva hazvinambonzi munhu wese ngaaite matintini guys yekuti ndataona umwe achimutukira matintini ndaanza hana matintini iwe yakazodai handiti imhosva here kuti hana hadizve hadi varungu vanombodhonza asi havana mamereji avo ndezvenyu kuvanhu vatema kumuziva kuti vamwe vari macho like ivava vana vatukuzvara mazana ava havatozvizivi havazvidi motodhonza vana kudambuke muchadambura vana muchiti tikudhonza vana varume vari macho new generation iyi guys this is new generation iyi iri kukura iyi vana ava vane kodzero dzekuti hatidi handiti inew generation iyi vana muchingodhonza vana vakomana vari macho vari kutokura vana vakura vachitozviziva zvizvozvi zviizvozvizvi havatozvidi kana vasingadi vana vasiyei vana vakadaro zvakaitika kumachembere ikoko kwatakaita ikoko zvikagumira ikoko kwatiri ikoko generation yakuyawo something new vasiyei vakadaro zvina kana basa izvo zvokuti ngabva tatomazvikoresa twai hana manhingirikiri gazo hazvina kana nebasa rese izvo nai sure Yvette nai ane basa rei handisi level aitomuda akadaro asina wani imi muda kuti aite agomadi pamwe level acho asa atomadiwo hani maona saka ngatirigei kudaro wedway zvinangana nebasa riya even ngozonomwe vanhu vakuru chevastori nazviya ichoisi yemunhu iya kaisi
choice yemunhu kuita zvinhu zviya zviya. Kwai nzeve dzinongodiwa for what Fari? For what? Dzinodiwa for what? Nani? Dzinodiwa nani? Let's be honest, chaiko Fari. Nzeve dzinodiwa nani? Yandikued. Florence kubigwa phone I doubt kuti ndizvo because phone ikabiwa inenge ine pattern. Munhu wacho akaziva sei pattern. Panofanirwa kunge pane another girlfriend ya level, maybe baby rimwe level kana kuti vanhu vakadii akabata akavhura phone ya level iyi mozviita ndivasikana kuti maenda kuma sleep over komana akabuda kana maona pe munodongorera pattern kudai kudongora kudai kana maiona pattern akabuda akasiya phone movhura muchida kuona pamwe akaona akati okay akazvitora akazvichengeta. Zvinogona kuita. Hanmona, zvinogona kuita. Akazvitora akazvichengeta akazotanga kuchiburitsa manje. Zvinogona kuita. Kuti pane third party involved. Mukamchida kuonyetsaona kuti levels asiri yeka. Muri kuona statement rezuro paakati I apologize, I think vana vavapedza vasina. Haana kuziva kuti mavideo akatorwa. Haana kuziva kuti mavideo akatorwa. Ndofunga nhasi atozorohwa neshoku manje chinzi kune mavideo abuda. Akafunga kuti vatora picture zvapera. Andimona munhu uyu ndisaka ndiri kuti kuside kwa level because munhu uyu aida kuexpose level. Guys, munhu uyu aida kuexpose level ndosaka atanga abudisa picture ya level. Akatanga abudisa picture ya level aida kuexpose level akati akaisa apology statement yekuti I hope akusisina vanhu avasina chavanacho vapedza asingazivi kuti kune mavideo anga akatorwa. Unfortunately pamavideo manje ivideo rotongobuda sizvariri. Anza ari kubudisa song chero uchizi kubudisa song sekai aiwa chero kubudisa song yene mavideo mone vanhu anenge abenzi ndiana nofollowa zvakadaro song iyoyo. And it's him, he knows he's annoyed with Shasho. Amen. Handisivi. Ndachingota rofunga dzangu. Handisivi. Handisivi. But I don't think kuti ndiye funga dza inini chako ndaanza yenso itarisa nyaya kai. Haasi level. Paakanyora statement is right kuti rapera nasara ningu achitogotaura mangwana kekupesira ropera. Hana kuzati kune mamwe mavideo ende kwanzi kune mo ari kubuda. Guys, mavideo yangu anga kama delete but kune munhu angagara akatomatora kudhara ari mufoni make. Pane munhu angakatora mavideo ari mufoni memunhu iye. So anofanga akakawadha pane mumwe mukadzi kana musikana wakatamba rafu asiri shashu but kuti zvichatauriki manje. Kuti zvichatauriki. Hazvichatauriki kuti pane mumwe musikana ndandinaye zvikazodai hazvichatauriki because remember mese social media yese inoziva kuti anga achidana nashashu. Hanimona so muchabva matanga kumupisa kuti saka iwe waichita maizodai hani munongo social media but iye level anoziva, he knows. Munhu ari kulikisa anoziva level, anoziva munhu ari kulikisa but haasi iye ari kulikisa. Kune munhu ari kulikisa but haasi level, but level anoziva. Hanzi level yase aiwa asiri ari kulikisa asiri pane munhu aripo asiye levels anoziva because ndingo chitoziva kuti okay munhu atozobudisa kudaika atombothreateniwa nemunhu iye musikana yani ngatombomuudza kuti ndine zvinhu zvako ene ndichazviburitsa iye obva afunga kuti maybe ane picture chete obva atiburitsa obva akanda obva ati ndiri kuburitsa zvimwe mangwana utaona chaona chewe mangwana ona mwaya video wone mavideo ari kubuda 1 kwambobuda rekutanga kukabuda rechitu kwazobuda rechi3 ari kuziva. Haflosi handifunga kuti ndiye. I don't think it's him ari kuburitsa asiri tatenda chimuse exactly pakesi. Amen. It could be him, it could be someone else. Yes, amen. Regaiti kuzona. It could be him, but him inside kwangu zvikundirambira. Pane third party iripo. There is a third party that is there, that is involved. Kana zvapera achazouya achitaura ake. Achazotaura ake kana zvapera.
kana chida kutaura chataura kana zvapera naye mutotandira pana bachiti magetsi anodzoka magetsi acho zvakutoramba kutodzoka hanzi ndiye akarambiwa kuda maybe shona iye he's got a lot to lose. Remember munhu uyu ipublic figure 1 2 ane hamawo handiona ane hamawo dzisingadi kuti tione ione dzimwe hama dzako zaunotonyara kuti chero kuna moti I don't care but kuna moti zati kuna fundiso chikwanga kuna nhingi makada kuti ungada kuti vaone private party yako haasiri bera andigoni kuita foni live nefoni 1 manje magetsi mukunzwa generator ari kutinira hakuna magetsi tine fault yemagetsi ndofunga hanzi inonzi transformer rugadzigwa saka takamirira magetsi aenda kuma3 kwakunoedza tichishandisa mapower bank saka ndikwanisa kuita live yebhero ne1 phone inoda mafoni 3 hanzi akambolikisa video after musikana muramba akambozviita flosi mirani kuzati panokuzati kune dzimwe hama dzoti unenge usingatodi dzizive munozati kune dzimwe hama ini muzati ndine dzimwe hama dzangu dzandakabhloka pano dzandinonyara zvoti ndozati kuti handitodi kuti dziuye pano padhayari dzimwe ngwatombora samuso tichitaura zvatoda kaisi pano ndakadzibhloka unenge usingatodi hama totaura kumawhatsapp zvokufacebook handitodi kuti vauye kuno ndakatovabhloka kune dzimwe hama dzokutonyara dzaunotorispita zvokudaro zvokuti unotobhloka yandi kuadd hey guys come let me add you anda kuaddwa ndiani ndanada kuaddwa ndikuadd pana isa questa add purpose kwanzi could have been hacked zvinogona kuita futi zvinogona kuita hello purpose ndibhodhirise iri right angu ndakungopawo 2 cents dzangu panyaya kuve ari levels this time haasiri yesisine kuve ari haasiri and you don't need someone's phone kuti ulikise mazvinhu zviri mufoni make anogona kunge akatohekwa the fact yekuti ari quiet and ari kuratidza kuti ari depressed nethis thing haasi kubatika and stuff ka something is wrong haasiri it's either he was hacked or ari kutoziva munhu akazviita but ari kumuprotecta munhu muchaona ikanzi yanyarara ika achanyatsobuda zveshuwa achinyatsotaura kuti abuda achitaura kuti munhu akadai so ndinhingi because this is extreme daiti anga angori kana kuti picture yemusikana kana kuti asiri deep kudai so these videos are deep zvekuti nyangwe kana kunzi and internet iye anotozviziva kuti internet does not forget nyangwe achinzi ari kuzviita iyeka anoziva kuti one way or the other this thing is going to affect him saka angambonikisa zvinhu zviri kudai this is extra pane munhu ari kuzviita and it's either levels ari kuzviziva and he is protecting the person or akangohekwa ake masecos zvemabasa avo izvozvizvi sure ndoti haakuti ndiye ndanyatsoifunga nyaya yaanga it can be him amen but kuside kwangu ini ndikuona soti it can be him pane munhu ari kuzviuyawo netheory yekuti kuhekwa sezvo achiti foni yakabiwa iye then because vanhu vari kuti kana akabirwa foni yanga isina mapassword oro chi foni ka inogona kunge zveshuwa yakabiwa but then kana anogona kunge akatongohekwa either foni maybe atori nayo but akahekwa
Yeah, pakaipa. I just pray and hope kuti vabereki musikana vangu zvigamuchiravo mune zvakanaka. Kuti inotambika because zvinoitika. Zvatoitika. iye plus haangambotamba achidaro nekuziva status yababa vemusikana anonyatsoziva kuti ndo imwe ndikiri yangu point yangu iyoyo. Status yababa unofa unonyangarika mai mwana. Unonyangarika. Asiriye kwari anotori nestress right now izvo zvanotori nestress kwari. Antori nestress unonyangarika mai mwana unongerwa accident murodhuni. Nekuziva chete kutimu inotambira baba wacho ngangambodaro because ndatoona levels atozopedzisira apinzwa bhisi nababa hanzi vari kumutsvaga. Saka just all pray kuti he does not do anything stupid nenyaya yekutya. Yeah, pakaipa. All right, Purpose, thank you very much. Thank you, Regatizwe Bam. All right. Thanks, sis, man. All right. This is the one taking the video in G. And say 8:13. My threats nekuzoita face zvakasiyana. Ameno andizivi yangu. Ameno andizivi. Ameno guys, I don't know. Regaiti kuzoona kunogumira ningiki kunogumira nyaya yacho tinogumira kubina andizivo kungofunga kupuwa pfungwa dzangu. Tichikana nyaya iyi yazopera toda kuzomboya nelive kayeutsanana kana anditi hello babes ndei Say ndiri zviri sei nyaya levels ndoona sekuti dai vabereki vangoitawo calm down nekuti haisi rape case kai chero baba wake vakada kuti vasungise levels kana ataka zvinenge zviri wrong because vana vanga vawirirana handi muri kuzviona vana vanga vawirirana unoona zvinoitika emanjeka unoona zvinoitika manjeka tiri kutaura pati yaya timu imwe yaya yeropa isina moyo uri kuwa iya yekuti unoziva kuti havana two ways about it vanenge vachitotaura kuti iwe mundoti musikana kuti ndiye aburitsa hanoona saka pakaipa zviri kunzi foni yalevels yakabiwa then vanhu vakaba ndo vari kulikisa one. I don't think so. Ameno ndo zvari kutaura iye but handifungi iwe foni yako haina password hainayo saka musaita sekuti hamugari kusaudhini dzinoflashwa mapassword foni dzabiwa idzi but kafanira inodilita zvese handiti inodilita everything inodzoka ichingori foni isina chinhu yes saka haisinga kuti hanzi foni yakabiwa ikaflashwa kana kuti ikaflashwa inongodzosa everything plus nandoonisa kuti levels akaposta zvinhu zvake pafacebook because munhu ari normal chai agoda onekwa nenyika yese guys there is something fishy pane munhu ari kulikisa hasi levels zvekuti kana naye kwaariwa usiri mu-right situation anotori nestress isingaiti paakudawo kuti vanhu she's not underage hanzi nomwe asi underage aiziva yes she's not underage aiziva zvaiitika but anga asingatarisiri kuti zvinozodai exactly hakuna munhu anoita ichokwadi icho anga asingatarisiri kuti nyaya inozodai aiziva kuti tikuita izvi tikurekodha tikudai but anga asingatarisiri aingoti charambana munhu nemunhu ongodhilita kana kuti vamakatonzi ndadhilita handiona pavakaparadzana musiwo ita dhilita ona zvapera haana kuzati zvinhu zvachengetwa zvinoenda kumanikikirika kuguguko zvinochengetwa kuguguko kana kuti hamenuka zvinochengetwa uku I think SIS MELLY chero madiaries yenyu ka vanhu vari pano ngavadzidziwe kuti kana vanhu muchifara ka severi zvekutora mavhidhiyo munombozviitireiko zvinokodzeresa why would level wants to put himself in a danger baba vashashe the former minister of health uri kunzwa minister vezanu PF guys why would he want to put himself at risk like that? Come on guys, can I tell you? I mean, even what I don't know. I mean, at least today I got manudes ake kana achifila kuseva zviri nani but nandione zviri zvinhu zvinomeka sense kuti munorekodha nguva iya muchirekodha
hazvisi right zviya. Even chakone best wako murume kana best boyfriend musi munongokonana zvinogona kungokanganisika. Saka it's not a good idea kuti vanhu vaite zvakadaro vari panguva yakaita siya. Hakurokotana hakuna kunaka. Imimi naye masanmira ndibokubvunzai naye iwe diarist. Hauna manude wemufoni makwedu. Unawo iwe. This smelly, to be honest, Lina, and to fariri, and it was really chokwadi. And it was in the roses, not it can mistake, says Joshi. And Mungora says, imagine, Nana Tezara, when I'm when a bambin and a bamboo. He means not a baby. So much. I have to be honestly now and sat. Azvimo mandiri zvekurekodha. Ko unati wakamborekodha here? Apana kawani unawo? Fariri, even munhu wangu akati ndisikumirewo nude ari kure kwanenge ari handitomboiti izvozvo. Moita muri right, ndora sake zviri right. Handichika rambai makadaro asikana. Zvisi right. Ndingatozviposta ndichidya or something. Zvimwe I can do, but izvozvo and the same level is abusive. Na same. Yes, from zvangashitaurwa nemusikana yanzi is abusive. But unozati kune abusive. Unoona same uona. Tikutaura abuse yevanhu two vanenge vachidanana. Anti uyu unoziva video yavo yakamboita yemusic yaya. Yakatoitirwa kubva kwana Shasha anditi. Baba vacho ndo vakatovhura gedhi. Andika, that means vaizviziva kuti mwana wavo in relationship nani na uyu. Saka chero dai vainesana kunze ukoko, mwana 27 hapana paimhanya kudza baba wake. Andika, but chero achiziva baba vemunhu vari dangerous. But manudes azvionekwa neanoita ese. Ndoona sekuti sisimelika. Maybe vaingoti is just a friend. Unongoziva vanongoti daddy, this is my friend. Wongoti okay, and we do basa rimwe chete rekuimba. Saka vanogona kunge vasingatozivi kuti mukwasha vachingoti baba vake vaizviziva nokuti yanga isiri secretive in social media pese apa vaizviziva kuti vanodana navana. Saka vakazomuiye levels anabuli nhasi nei ngavasadaro. Aiwa tikutaura kuti Africa yemwana kayazobuda pasaidi. Patika zvinowanikwa social media zvinongorira 2 weeks. Manje vanhu vanenge vatozvikangamwa simeli. Muri kurangana nyaya yesabha iya. Ndabva ndangofunga hangu sabha. Vafungaridza bhosvo. Akashinga. Dei sabha ari mumwe atofonera levels achimusimbisa kuti asaita depression kana kuti anozoitawo zvinhu zviri kutofamba zvinowanikwa. But pai abuswa papa akaudza here baba vake namai vake kuti ndai abuswa Shashu. Because pamwe haana kuvaudza kuti ndai abuswa nemunhu. Ya panonetsa pamwe haana kuvaudza. Asi kuti pamwe izvezvi unozati kana muchidanana munenge muchiprotectana. Exactly. Saka kana muchiti pamwe Shashi ndiye alikisa zve kana muchiti pamwe pane tunyanya ati abusive. No, it can be here. Ashiti. Kuna shazviti. Natosunguridzika right now. Hey. Yeah, I can imagine. It's not zvakaoma guys. Saka right, say that go sell babe. All right. Did right? Did say? Did right? Aiwa, ini sisimelika. Manudes adai kubuda. Aiwa, manudes ari kubudiswa na levels. Why kubuda? Nekuti ndateerera zvataurwa naShashu. Atanga ataura nyaya yekuti zvoni pane video yakatanga kubuda yaya. Vakarara vese ndopakabuda nyaya yekuti varambana. Vakarara vese achibatwa mazamu kudai so. Azvitaura akati patakarambana pepe. First video yekuti chakarara tese paindibata pepe ndikati posta kuti we apologize nezvaitika chichi ataura nyeyo. Then convenience yekuti zvoni manudes anoramba achibuda just because pane separation ndo iri kunyanya kundita kuti ndifunge kuti ndi levels.
china shashi ndikuti ataura kuti first video yakatanga kubuda iya muchiri kuiremember vakarara vachibatana batana iya muri kuiremember Smelly achanzi akaibudisa after varambana paya ndo pakatanga kubuda mavideos handiti. And then izvezvizvi pakubuda futi aya obva ataura kuti ari kuramba kurambwa. Saka convenience yekuti mavideo akubuda mavideo anozombobuda sei vanhu varambana chii chinenge chichiitika anofanira kubuda tichidanana. Ndo zvataura kuti kune mabuda pauyu akabuda pane fesi yakatanga kubuda kudhara pane time vatorambana asi mazuva akatanga kufamba nyaya kuti varambana pakabuda vakarara vese then achibatwa mazamu yaya hando yakatanga kulikisa ndikatomukumbira kuti iwe vanoiziva saka zvakadaro saka possibly it could be him. Ini ndo zvandiri kufungidzira because ende futi society manudes achinge abuda kudai so kashoma kuti vanhu vabhashe munhurume mukadzi ndiye anobhashwa kazhinji ndizvozvo. Saka kana ini nditofungidzira kuti kana atozviita kuti atonyadzisa musikana wekuti whoever achamudheta kana kuti chii pane pangori nehistory yekuti chii zvakambodai nalevels ende patori nevideo nematape. But it's very wrong though. It's very, very wrong. Saka ini ndo zvandikutofunga hangu kuti anotoziva kuti society hanti varume vakadzi vakutoti ane hombe vari kutofaraka. Ndo zvainokuti vakadzi vakutomukuzirira ndo zvainetsaka kuti mwana uyu akutopinzwa bhizi iye akutopuwa sando. Akutopuwa sando uku kwedu munhukadzi ndiye anozoshorwa murume akutopuwa sando yekuti ane hombe. Saka anotozviziva kuti hazvina kana effect kwaari. Ende futi mangwana zvine zvatokanganikwa kuti vamwe vakadzi vatomuchivira izvozvo zvekuti ane hombe sisi vedu shashuva kutosekwa nechekusaidi. Saka ini abuse yaita anzi ndairohwa anzi ndaiti ndikanonoka kubata foni ndairohwa akafona nganuka daira foni ndairohwa ndaitwa sei mainzwawo. Ndazvinzwa zvinogona kunge zvichiitika futi because ari kuti ndo reason kaya ndiri kumurambira kuti ndini handishadi because I can't continue living like that. Asi haasi kuda manje. But from the word go ngatimbotaura yedu panapa takungotaura senyaya dzaputika handiti toti was it true love kana kuti toti vashadhaya vakataurawo paya pavakati ndezvefemu nokuti kana zvanga zviri zvefemu zveshuwa amen kana panga pane abuse zveshuwawo then it was wrong kuti arove musikana achidai abuse yagara yakaipa obviously musikana had the right to run away neupenyu hwake handiti but hazviitiwo here ndoda ngomira pakati hazviitiwo here kuti vasikanawo futi vari muindustry vanenge vachitoziva kuti kuri kupisa iko zvinonde uku rega tinde ikoko tinopisa because tasingamuzivi shashi zveshuwa takatozomuzivawo ipapapa. Zviriko futi zvekuti vanhu vanenge vakuda fame because takatomuzivawo paya akatanga kuposwa nalevels. Zviriko futi zvekuti anogona kunge akadana naonai nekuti arikuda kuzikanwa muindustry because hatisingamuzivi. Saka zviri kwese pamwe along the way then zvozooneka kuti mukomana wangu andadana nawo naye uyu hazviiti but futi zvinogona kunge zvakatangwa nenyaya yekuti munhu anenge achida fame. Zviriko futi zvakadaro. Pari tricky ndo paya pandozoti vasikana kana musingade munhu musanhingirire musagara mara mangoda munhu for something else nokuti panozokunesai mangwana. Musadire munhu mari, musadire munhu mota yake, musadire munhu fame, musadire munhu kana wangoda munhu nezuro panapa padating side vanhu muchida panoti mudetawa ndichawanda gara iwepo ya angari mukuku wake zvake uya anzani wanga uripo here? Aiwa handisipo. Pane mukomana akatozvibudira genuinely ari mukuku wake achitobuda panze pane mumwe mukuku akati ndo pamba pandotogara ipo panapa vanhu kuramba kuti vamudhete ndikati guys until you start from somewhere nemunhu kona munhu anenge achitokupakira nhingikiri Range Rover apa kana achitokupakira motikari svina apa pamai mwana yausingaziti yakatengwa sei. Vanenge vachida munhu ari established kudhara hanzi hatishaiti izvozvo zvekutanga patsva. Kana ari munhu ari abusive anonzi ari abusive hatina hedu hatitombofere takakuzirira abusiveness tangonzwa kuti aindi abuser aindirova aidai tangonzwa. Remember we are hearing one side tangonzwa we just heard one side pan hatisati tanzwa rimwe side
Unoona? But the musikana kuti the reason why ndikumusira abuse, but still tine one side kana iri abuse andichika kana iri abuse akuna munhu anobvumidza kurova munhu kana munhu uchinge wanza uchadiwi accept and move on uchadiwi ndochokwadi zvekuzoti kana takuenda mberi then makuti ngatilikise zvakati ndozvisingaiti ende isusu vasikana ngatiregei tsika yekuti zvoni tiri kunakirana makutora mavhidhiyo ndeeko nderi kuzorememba here ndeyekuita sei ndo rudo here iwo navhidhiyo nawo hauna mavhidhiyo iwe aiwa handina inismela handiti izvozvo haakana tinongorememba musoro medu wani tikangorememba moment ya taingoita tongosekerera wani ko umbo ndo hune akuti mupotaka muchinyatsoona kuti haufa chigadzisa padagadzisa pasine mavhidhiyo pasinawo anyway zvino kana mose muzamuri kuti mavhidhiyo ngaasarekodwa ko anotenderera ndianani kwaninge angozara achitenderera kuzodakwisa nemusoro yenyu kuti tikuone kuti muri anani chiisai bvisai musoro yenyu kana makangwara moda kuti tokuonei kuti ndimi anani futi pakaipa yowaikani iri kuanalyza mucompensation umu bedway aiwa bvisai musoro yenyu hatidi kana mada zvemavhidhiyo yenyu oda vanhu vakachangamuka sikana hanzi mukatoza pamavhidhiyo shashe aita unga ari kumanikidzwa aiwa ipapo handibvumirani neuaiwawo anga asingambomanikidzwa aipakumanikidzwa sekti aiwa pakumanikidzwa sekti pane masaundi anga achitobuda vanhu anga achitofairana paya ngatimirei pachokwadi pane masainzi anga achibuda both sides pane bhebhi wedhatobuda bhebhi bhebhi yabuda hakusi kumanikidzwa kuya guys tisazongotsikirira kumwe kusiriko mavhidhiyo ngatisiyane nawasikana aiwa waitako rekatichipi asawa ndo anotanga kubudiswa iwayo siyanai nezvemanudes izvo orit tikatimbonzwawo gugu ndeipi okay thanks mushe zviri sei ndiri bho zvangu I just wanted to say when it comes to love zvemavhidhiyo izvi zvivarume havatembeki whether there was a third part or not mavhidhi ngatisiyane naye ngatingonakirwe todarika nazvo zvemavhidhi zitete sisimelika auziye munhu anochinja anoita ngenyoka true so it's much better kuti tingosiya zvemavhidhiyo true sugar yebrown ndeipi Hi, Sismelly. Hello, ndeipi waona wanzi Regai ndikumbokuudza ndoda kungokuudza short story kangu munyatsonzwisa zvinoitika panyaya yemanudes. Ini ndakamboti ndine mukomana wandaingoitoonai zvataiita akandirekodha ndisingazvioni ndandakatarisa uko so makuseni ndakuda kuenda kuchechi hamino chakangondibate foni yangu manaona mavhidhios anga akatowanda but chakachoti face yangu isabude ndechekuti ini ndandisingaiti sei ndandakatarisa kuside because then ndakaona akabata kamera ndaibva ndamuudza. Do you know Sismelly, the first thing I did ndakadelete my photos ese I deleted ndikaenda kuma deleted ndikanodelete handi kunenge kune deleted folder vandano empty bin as well mandabuda mandaenda kuchechi ndiri muroad ndobva hakutanga kupopota ameno takasara tsvaga mavhidhiyo aida kubonyora kana kuti chakaitika aida kupana kana kuti zvikanzi who gave you the right to delete things from my phone ndobva ndati but wamboti nditora mavhidhiyo Sismelly hapana kupera 2 seconds zvikanzi you think you are clever akanditumira mavhidhiyo ese andandadelete aminotakaaretriever akamaretriever kana kuti akamaretriever. Thank God up to this day hanga asina face yangu saka zvoti chero akada kuzomaburitsa ka face hapana but the reason why I'm saying Nhai ndechekuti zvinowanikwa zvinizvi I know everyone is saying mune muchirekodhere mune muchita sese unogona kudikira because pavhidhiyo iyoyo akaona garo rangu anotoziva kuti ndibrown sugar uyo ane garo iri hani mazvona ziye saka pana shashi ndoziva kuti anga achiona hake kuti ndikurekodwa but mukatarisa foni yayo yasenga like pane rimwe vhidhiyo ravaita ranga riri padhuze so
foni yanga itori paside like pane patombotarisa kukamera vese kudai shashanga achitozviziva kuti ndiri kurekodwa but chinoitika Smelly ndechekuti in that moment unenge usingadi kudonhedza vibe wobva watanga kuti bvisa foni chichi maybe akatongofunga kuti tikunakirana munenge muchinakirwa kavanga vachito because shashanga achoratidza kuti zviri kufaya anga atotota paya saka kuti azotaura kuti bvisai foni bambo zvazvo maybe hazvina kumupinda mupfungwa. And panyaya yekuti ari kulikisa mavideos I don't really think the levels zvangu because levels atori dzishort kana mukatarisa kuInstagram aposta story vanhu vakawanda vachimutsvaga vachimushaya vana Enzo vamunyorera mamessages vachitava kumufonera is not answering his phone vanhu vachitomuti be strong chichichi achitomotivetwa nemamwe maartists. So I really don't think kuti ndiye alikisa. Saka uri kufunga kuti ndiyani angavalikisa? I think chinogona kunge chakaitika njochi levels munhu anoshanda nemamusicians akawanda maybe mistake yandogona kufunga kuti akaita maybe akabrega because Shashi is way out of levels league. Anogona akabrega ukuboiza achitaura kana kuti akaratidza munhu apa anobudawo maybe artist anenge akabatirwa foni yake naartist asina kusa password vachiratidzana marecordings kana mabeats munhu womhanya unotora mavideo zvisendera ndo zvandofunga zvinogona zvakaitika. And Shashi ari kuti ndi-levels because Shashi knows kuti levels ndiyega levels ndo vakarekodha vari exactly. Oi meno right kola mwapinda muri kufungeyo. Hi SIS MELLY. Ndeipi? Mose but inini imswa pfungwa dzangu ndiri kungoti kana vanhu vachingodananaka ngavangosiyana zvekuti vanotorana mavideo guys zvinorwadza zvichinge zvazobuda mabudiro azvaita ya. Hello? Pakaipa. Pakaipa munoziya zviri kungoti like ukaenda kuTwitter ukangondovhura kudai hazvisi kuita dai vanhu vachingosiyana nazvo kana zvisi kumbonakidza. Munoziva apa munhu wemunyika medu munosizvoda kune dzimwe nyika but iko zvinoti akuti uri kungoti kumuvhura Twitter kudai SIS MELLY zviri kurwa iko zvinhu zvaakurwadza hazvichanakidze zviri kurwadza. Ini kana ndisema ndichatomboda kana kuzviona ini munoziya but iye wachoni ari kuziva munhu akamasenda here mafotos achoni? Haasi kuziva, iye ari kuti akapa statement yekuti foni yakabiwa kubhawa. But iko SIS MELLY password yake yanga isichizikamwa nani? Ndo zvarandichitaurawo inini kuti nini pane third party iripo. Ipapo pane katriki SIS MELLY because foni iyi privacy yako hapana zvinogona kuita. But ngatitarisa but guys on another note guys zvinogona kuita kuti pamwe ndiye levels ari kulikisa maningi yake. Ona ite telisha sanolikisa ega. Aiwa, telisha sayezoti kana kaita sex parakandopa vanhu kuti fambisai telisha fambisai tepi vanhu vaone. Ano zvinogona darari telisha anopa vanhu because hakuna umwe munhu anenge achimboziva password yake either iye or musikana wake because hakuna umwe munhu anoziva password yomwe munhu ka. Saka hameno nyaya yacho dai vanhu vachi ini pandiri kungoti vanhu vachingosiyaka pakuramba vachimasenda mavideos aya hazvichanakidze SIS MELLY. Anogona ndiye nokuti ndazofunga kuti kana zvezvo tiselisha samuti akaita masex tape ake aitopa vanhu kuti vana letu pushai muchipa vanhu pai vanhu fambisai utokanda fambisai. Saka zvinogona kuti ndiye zvinogona kudaro boys remare zvinogona kudaro wakapirwa foni right same zvinogona kudaro uri kuti wakapirwa foni ari kuti akabirwa foni mukana akabirwa foni munhu anenge asingazive password kandi vanhu akatoba mafoni vanonoflagisa kuti atoenda nefoni haangamboendewo noti kumavideo ekoko SIS MELLY. Pari trick panyaya iyi but munhuwo vakasiyana but munhu is just a human being. Kana mumwe achigona kuzviita that means anybody can do it. And Kim Kardashian pane mwanyora comment yekuti Kim Kardashian akalikisa ake ega akabudisa ake ega. Saka kana Kim Kardashian akazviita anybody can do it. Indanangofunga kuti pari tricky boss danza nambonzwa munhu anonzi akabudisa manude ake ega kuti nyatsoburisai but panazofunga kuti aiwa ariko akabudisa ake ega ndaona kuti it's possible. Anoona that means even neni ndogona ngomukisa angu ndega it's possible.
munhu Zveshuwa. Vanhu vachiona vanhu vamuno muZimbabwe wacho vatichambotrati. All right, SIS MELLY. All right, thanks Nani, thank you very much. Hey, pakaipa. Guys, magetsi asida kutomunyatsadzoka kuti tinyatsoningirira. Tiite dating naye apa varume vazara. Naye moti Satani akushuriri naye. Moti shavire kuti naye we Satani usingati vana vangu varogwe here. Ishavire here kuti vana vangu vasanyengwe naiwe. He? Varume vadai kuzara moti handai varume vanosvika kana kuma-30 vari kuWhatsApp kunaimi. Satani sei uchidaro iwe? Naimi namataiwozve magetsi adzoke. Hello? Hello. Dep. Hello. Yes, Zvisi inoda ngocontribute 2 cents dzangu panyaya iyoyi. Munoziva here kuti vanhu vanogona kuti levels ndiyazoposta ko zvikatena other way round because mumastreets vamwe vachimbotaura kuti vakanetsana nanafali what. You know kuti vasikana these days they are very dangerous than boys. Adina.com sismeli but hati mambona mumastreets mambokandwa muchinzi fali vakanetsana azoona bhebhi rina fali chichi saka zvinogona futi kuita kuti iye musikana yeishashi yeyuka anogona atozvipostirawo futi ega mavhidhiyo because vasikana vari kuda kutrenda these days. Kuti kudaro zvinogona kuita futi vanhu vakatsikirira levels vakazoti levels azodai at the end motozoona futi kuti musikana wacho ma2000 aya tisu hedu ma2000 acho ka but tiri amen. Iwe hauna here mwanangu tepiwe? Ndiri moms vechirungu. Sisi ingori trade name. Ndiri moms vechirungu. Tell your mom the truth. Hauna here tepu mwanangu iwe? Handina hangu matepu angu handina. Haunamboita? Kati wakaita kwadziri? Handina. Nditomboita zvematepu izvi zvinotyisa. Asi sex inini hangu handisuda kutora kuti shashi ari wrong kana kuti because vasikana these days tinongogara every time pakabuda nyaya vanhu vanonyanya kublema vakomana panyaya dzemavidhios idzidzi. But inini I think kuti musikana wacho anogona kutozviitawo futi achida kutotrenda saka vanhu vanofanira kutarisa masaidzi ese ari true kwete kungosungirira munhu wese akungosungirira levels achingoti levels azodai ko kana ari iye shashi wachona alikisawo mavhidhiyo ake. Iwe makore mwanangu? Ndine 22. Uri mwana? Uri munhu mese? Ndine 22. Uri mese? Ndiri ndogara Cape Town. Okay, asi sekuita yako. Aiwa, ini nangu mai vangu ndieredhawo unenge uripo vanorova zvavo. Asi usatotomboitwa kani? Mwanangu, watorapa kuti abva question mark. Kamurambira kacho kawazoita wanipa question mark but anyway mwanangu ramba wakazvibata. Anditika? Tozvibata yedu. Ramba wakazvibata mwanangu. Ramba urambe kana chikomana chako tika uya. Iti handiti. Urambe washuwa urambe kuti handiti. Toramba isu. Tiri vana vababa kuti tiri vekumasofa. Good Nyari. Waita basi. Alright, sure. Pakaipa. That's too evasive. Kama ndichitamba nevana vangu zvine basa re. Asauzi kuti diaries panapa tinototamba nevana vangu chokwadi chikatobuda tikatohwa tikatoseka zvikatodarika. Pano padiaries tinototaura tinototamba tikatobuda chokwadi tikatodambuka kuseka zvikatodarika. That's how we do it. Pano padiaries. It's how we play, how we do it. Madiaries ede pana panozviziva. Andika well done baby girl. Ramba wakadaro. Vekumasofa havangokurumidzi kuita izvo zvinonyasira izvi. Anofanira kutanga arogwa first. Unoona.
inga wanitine anzi nafano ndoda kumuona munhu uyu unogomudina ifani ona fani mira ndikutaridze aindepi tine munozviramba panapa tine muvhijini redu riri 13 aindepi nikikiri uyu vhijini redu repadhairisi riri kupiwa mboisa request apa waenda kupi Miracle aindepi Miracle where are you come and come and tell them kuti uchakazvichengetedza wakazvibata nanhasi magetsi auya guys magetsi auya generator ranyarara magetsi auya guys magetsi adzoka magetsi auya chindipai 30 minutes magetsi auya chindipai 30 minutes ndikandipedzera uyu ndinde magetsi auya anti ya magetsi adzoka hello yes Fanuel Hello Murise ewa nhasi unowana chibhebhi wanga wafambira chibhebhi cheningirikiricho akomana ndanunoka kukabata kabhebha undatoona kazobaya manje naumbukaona fesi yako adoni wari uchawana wako hasiriyo auya magetsi auya magetsi iri light panexora plus generator ranyarara ana ko kabhebhi kaendepi asi generator raleta malaiti kuranyarara wangenerator aiwana ndiri kurira generator ana guys ndadafara fana wati Fanuel ndati kaendepi kabhebhi yako kabhebhi kadonhaka haasi kuita zvevakomana uyu ari kumboita zvechikoro alright bo ndokana ndatotimira ndikapindire mukati umu wangotopindira iye ndangononoka hangu kukubata but pandangosvika ndeinzwa nyaya dzake ndanzwa ndandinakirwa nadzo maizvo saka chakunakidza apa iwewe uri vhijini here wefani tisu tingachanzi tisiri mavhijini here isu handizivi zvinosaka ndabvunza straight obvious hausi handichi inini ndiri vhijini ndichiri sealed kuti ari kuseka kumasuro uku hausi sealediwe ndiblazi dzavo dziri kutonakirwa kezvandiri kutaura blazi dzako zviri kunakirwa dziri kumasuro blazi ndikurevera kanisa chokwadi uri sealed here wefani omana ndinganyebawo saka tikakupa nhasi tikakupa mukadzi kuti tikakuti mukadzi uyu unozogona here kubata basa racho anoitwa semukadzi ko zvinodzidziswa munhu here kana hazvidzidzisi munhu kana kuri kuti izvo hazvo zvinodzidziswa munhu hazvo tochizongonotangira ipapo tingambodzidzisi mhuru kuti hanzi imwa mukaka hapana mwana akambomwa mukaka achikuridza anoita aiwa pakanaka tichaona waiwa kana kuti kana uri zveshuwashuwaiwa ngazvikudzwe ngazvinde mberi ramba wakadaro kusvika wawana muchai chaiye waunoti ndawana mukadzi wangu ndiye wanoda kuroora wozoita zvinonyasira izvi ndatorwadziwa ngavhijini kaenda ungowana mechi yako aniti ndaenda kutoti apa maybe ndingatopinda machena adondiwari uchamuwana alright as long muripo aiwa uchamuwana dondiwari aiwa tichakuwanira hapana tinotomuwana alright fani saka regai ndibaye alright shani sharp mwana wangu fani uyu zvakaoma hello guys mapini mhoro SIS MELLY maswera seiko fani ari kutsvaga vhijini asi kana matima atoita here fani ari kudawo vhijini vediwei akanonoka fani uyu akanonoka akawana maparadzwa
Sisi Melly. Ai. Ya, inini nyaya iyi levels nemusikana wake andi ini ndinoona kunge mukomana akanenge akalikisa because zvakaitika kwandiri inini recently ndaidata this other guy and then munhu munongoziva murudo munongozongotwarisawo motora foni animaiziva saka ndobva toita sei tagadzira yedu manje saka ipapo manje takarekodha handirambi but patakarekodha ka takati hatisi kuisa mafaces is only no body ka half body panotangira takatowirirana akabata foni kamba tapedza patinyatsoti let's make sure kuti tanyatsoita hapana face in case zvinhu zvinozoitika mangwana foni inobiwa ndi saka ndobva tapedza kapaipewo kuti munhu unotorawo kawada kunotsvaka katauro kakuti uchese munhu ndopa akabva ati transgiving ndapedza okay sorry my god ndapedza akati ada kuti ndinogeza ndi uri kutsvaga tauro mukabhodhi umonere saka munhu kaipapoka unenge uchiri munhu usitori usinangana chino munhu ndopa akabva atora foni ndobva angoita kavhidhiyo apa unyazonoti ndini from here to toe ndakamira pasaidi apa inatoti pamwe munhu ari kuita sei atori newhatsapp whatever nefoni ndobva anyarara ndobva tazorambana saka tarambana manje akachengeta kusvika marambana aiwa like okay pandiri munyanzonzwise pandiri kuti takaita vhidhiyo and hatina kutora like mafaces then we went through the video ndobva taona kuti hapana mafaces but ati it's okay saka tapedza inini ndakabva ndasimuka ndikati let me take a towel a drying towel ndimonere ndiche sei ndiende mubhathi kunogeza saka pandakasimuka munhu ndopa akabva atora photo akabva atora video ndakamira kunyatsonoti ndiri muso hanzi ndobva nangoti abo saka kozi munhu patakatora video handipose ndobva azocontinue ndi then ndobva ndanogeza tatozorambana after sometimes munhu ari kundida back ini ndikamuti no I give you ningikini ukaita zvawakaimongozava vakomana nepride then munhu anenge akukuda back akumuramba ndiye akurwadziwa ndi ndopa akabva handiti do you still remember video yatakaita ndikamuti that one it's nonsense ndopa handisendera screenshot ndakamira no so unotsva maimwana ndakamira nyasonati face yangu ndiyo izvi kanzi vandisendera zvezvoda kunondithreatena kuti ukatondiramba chete I'm going to expose you ndobva ndangoti habo pandatomboita hashasha bekutanga kutombopopota kuita sei ndobva ndazonyatsogara pasi ndikati aiwa munhu ada kundijairira ndobva ndatanga manje kuti muchitanga ini ndaakuminda tena ndobva atoti hake zvake zvaita ndobva auya ndobva ndatoti habo ndobva taitana futi ndobva ndazonyatsokumutangiro machaka apa ini ndatone maintentions angu manje revenge because iye ndiakati ndobva ndanyatsomusekera bhomu ndobva auya kutoactize everything chichi kana nenonda kukuda back watoti ndobva atacha sei munhu atochancegiven ndobva taita sei ndobva taita then iye manje asimukawo ndakamba ndakagara pamubhedha ndakatochita ndatoro foni yangu recording ndinyatsokuzuma face ndinyatsozuma the thing everything kopa kuzozuma apa ndinyatsobuda padhuze face inyasooneka zvinyatsoita mba ndatoti abo ndobva ndanyatsoseva ndanyatsomekeo ndaseva ndobva ndanyatsomake sure kuti ndanyatsorihide kwekuti chiro ndikadilita and everything pamugalari zvinhu zvangu zvinenge zviri safe ndobva ndanyararamo ndobva ndazomucha semba tangozva ndazongomusiya ndobva atanga kuti hey I'm going to expose you I'm going to do it right now and ane maenga issues ari too much ndopandakabva ndatorawo screenshot yangu pandamusendera ndikati don't worry ndiite sei ita zvauri after that don't worry you are safe to do whatever you want iwo rako apa iye manje munhu anonyarikana handi munyarikano usingatomboite saka iye akabva zvakabva zvatongoperawo zvakadaro otherwise ndisinga kutombozvibatsiroka atori mahwani pamwe ndabva nyika yese yakatondiona chaiko saka pawakadzokera kunoitana naye kechipiri apa
handiti pekutanga maidanana obviously mamusingashandise izve makondomu pawakadzokera pepiri apa muchinoita wakuda kunotsvaga leverage wakashandisa protection kuti makangotongoita kuti aiwa pekutanga kachaita chakapfeka pekuchaitodzi chakatongopfeka because ndakamuudza kuti nina handizi pamaeni mapills echichichichi handi saka takaita takatopfeka saka ipapapa takangocontinue the way same way yataingoita maingoita already but ini hanzi revenge saka akazodhilita here kana kuti izvozvi uchinaro wakamirira after some years adzoka achiproject ndorasingatombofe ndakadhilita nditori naro ndakatochengeta kana chiro ndikafarisa zvakaita sei ko kana ndikadhilita iyo hazviiti ndinotochengetawo ndakamumiririrawo because ndinenge ndiri pafacebook everyday ndichionawo saka kutogara naro kusvikira amen titogara naro because zvinonetsa kuitira mangwana pakaipa manje lavhu yacho so game reku100 kudai vaumana kuita kunyangirana aiwa takatozoramba nedu kudhara takarambana kudhara atanga kakundisendera kuti ndoda kuexport wakatondiramba zvaizvo saka ndopandakabva ndatongoplaya along kutoti titongodanana for that time for me to get what I want. After that ndobva ndatasei ndobva ndamusiya then ndobva ndazoti at least I know something changu chaikuti ukangondiataka then I'll attack you as well. Kugara makataimirana chaiko chaiko apakaipa at least une leverage yako zviri nani kana zvauya unongozvidefendawo. Yeah, it's true because advice yandinopa hangu mune vanhu we have to be very careful nevarume. Chero munhu inda kutongotya munhu akangobata phone pamberi pangu ndotoda kutomhanya notione kuti unoti uri kuita sei ukurapi ndoenda kutongogara ndinokutori ne-that mentality. Ko mukati pamunoenda papa mubva mati munhu wese mafoni uko ngatidzinei mafoni tise kutione iye odzima yake kutaridza odzima okutaridza muisa mafoni enyu hazviiti here? Aiwa ndizvozvo nditaura izve ndizvozvo zvinofana but kungoti mumwe munhu ndandakadana nani munhu anopenga munhu apsycho. That was the problem. Yanga iri psycho? Aiwa anotopenga apsycho ana munhu wekuti kana akuramba mangwana mada kudzokerana anotanga kubuditsira zvinhu zvekuti utange kutya kuti nyika ikazondona I have no choice, I have to go back. Do level revakomana vakawanda. What do you expect kune vakomana vanogara vari pasocial media vachingotuka vakadzi vachingotukana nevakadzi? What do you expect from such guys? Aiwa ntaura zvenyu ndizvozvo aiwa ndizvo zvazviri manje kune vasikana ukatogonzwaro iwo play along umutorewo so that muite 50-50. Pakaipa aigame rekunyangirana chairo. Alright, at least thank you. We can get a leverage. Atidi kuona. Alright, SIS MELLY, bye-bye. Alright, Carol. Alright, Paula, hello. Yes, SIS MELLY. Say. Mushe, muri sei? Tiri bona wawe ere manudes mufoni wako ere? Aiwa, zvemanudes zvakasara zviya. Stay toda live. Auchaishi. Aiwa, utoda live direct. Aiwa, ngazvitwe kuseri kokuzotorana ndokuita sei? Botanga ridyirwe kuseri kuhambe manakirana zvekuzotorana ndokuita sei? Pakaipa. Ndinoona hangu panyaya varume vane bitterness. Moza murume hadi kurambwa ngonzi ndarambwa apume. Why munenge mamboita sei? Pane mumwe munhu unenge uchinyatsoona kuti kwatiri kuenda hapana SIS. Unenge wakuda kutotoona kuti rega ufocuse nefuture yako but munhu wauri kumhanyidzana naye achitori kumashure akutoda zvekutamba. Okay, then wabva kuti ini ndakuda zviri serious rega ndisiye. Unoona problem yamunoita mira andikudze problem yamunoita imimi. Handi munoti kwai tikuda vanhu vari serious hatichada vanhu vekutamba. Panouya vanhu anenge ari serious achikutsvagai andika anenge ari munhu asinawo hakewo murombowo haanawo mari asi ari serious neupenyu toti ndikaona mukadzi achati ndikaona 200 rand oniti ngatidle 100 tichengete 100 tiumbe life pamwe chete. Imimi problem yenyu manje hamudi. Imimi muri kutoda mukadzi anotouya achitokumisira zimota apa murume atoya achitoya zimota apa uchinopinda mumota ndiye wavo muri kuda imimi. Hamusi kuda varume kuti mutange navo.
Anmona kuti mutange navo life hamusi kuda hamauti chii chiri kumbonyatsoitika. Plus malooks munonyanya kutarisa malooks emunhu sere kuti ninge ari handsome ninge ndomuda. Hamutitarisi zvakawanda like kuti tingazotangira papi tingadiniwo right munhu ari financially stable kudhara antika but mari yacho akaiwana pamakatoiita nomwe musikana wokuti agoni kusiya because ndiye wakaita naye mari ichi iwe wakuda kungochipfekerai mukati momo. Do you think you're going to be happy momo kati anongodzokera kune munhu wakataka kuita naye mari iye? Adoni network yadoni adoni hanzi vakuda sex dakabereki ndo pane problem tapiwa pavana vangu vana vari kumazona vanoda sex kudarikani asiko zvinova kuda marriage. Aiwa hatono marriage vari kuida marriage vakudzida time inofamba ka handikubona kuti tichitotaura panapa time inenge ichitofamba every day vanongo chitomuka unongo chitokura uchitochembera handiwana saka marriage vanenge vachizozidawo havo. Hanzi I don't date handsome guys and this stress. Okay. Saka unoda akwana baba Tensen. Okay. Right, apasina umwasenda request. Vanongoda vana vadi vanoda munhu ane zvinhu zvake vanhu vanenge vachunga nemazimuti achimira apa handi muri kuona femu levels anenge achinzi levels ka ifemu kai ndi DJ ka ndi DJ yakaenda kupi vasikana vachiita kuzvirasira kuna namashwede uko madariranwa vasikana vachiita kuzvikandira ikoko vachiita kumutwekera vachidi everybody wants to be in his arms. Fame amona amusi kuda vanhu vekutanga navo vekutanga navo life. Naineni chitimbe mwanangu unoda munhu ane mari efani yatubuzvirisei amudi vanhu vekutanga amudi vanhu vekutanga navo life amudi munoda vanhu vekuti munoda vanhu vakava vane handsome madhudhu ndoame muchida madhudhu aya. Madhudhu anokuonesai moto guys, madhudhu anokuonesai moto. Zvitsvakire chiroloni chako chekadumbu chikuda kutanga life chisina tanga imosi chitengere ndanacho kwapepuko tanga chitanga chichipfeka bhudzi dzekwapepuko kwaMr Price muchipfekedzana saizvozvo masendo zvinotenga mese kumakula uko hanimaona muchiupgrade saizvozvo muchitenga tunhu twenyu mangwana unenge une sei neright yekutaura kuti aka sha ndakakuona ndo pai panozotsigira vakadzai vanoti ndakakuona usina bhutsi iwe vakatanga vose akamuona asina kana bhutsu zveshuwa hanimaona achinopinda naye muMr Price vachinotengerana bhutsi dzema200 chakadaro hanimaona kuzosvika kupfekawo bhutsi ye3000 kana 5000 hanimaona oda kuzotsvina aiwaka ndokuisa panzvimbo yako ndakatanga newe usina kana bhutsi usina kana bhurugu ndikamira newe hanzi asina request apana marequest imeri ndofunga network imbomira toeni pamwachadzoka hanimaona yazosvika manchito isiriyo yaundiari tendo isi yako hanimaona. Saka zvino sometimes guys yatsokupafunga ipapo madhudhu amunodaya connection failed network madhudhu amunodaya anonetsa guys madhudhu because iwe uri kurida dhudhu ka riri kudiwa futi neumwe makawanda makaaya dhudhu 1 ai mese dhudhu 1 makaisa masenyi padhudhu 1 mose hanimaona saka survival of the fittest antimaona survival of the fittest. Dhudhu ori rakutasa mazano madhudhu emazano ndetsaka kuti ndeupi anopinza income madhudhu emazano ndetsati nderipi rinopinza income ototi okay uyu ndi accountant uyu ndi doctor uyu ndi chii ndoda ushu ava ndeyekutamba navo ava ndeyekudai animukuona zvazvo zvinoita dhudhu yarensa munhu wese anenge achimuda anzi komuri ndikumba munhu wese anenge achimuda hanzi mwanitaka but ona Judith machingambi munhu wakasoka mujiki ega zvitori nani shamwari unomiramira wega unomiramira shamwari vakushoka ndakuchoka zvinonaka chete munonetsana muri moti iwe shamwari wangori chikorobho ndikakunyika mujiki iwe akugedza munonetsana muri mese munonetsana anoona munonetsana pane dhudhu rekuti wakangopinda mumba mai mwana kana sofa rakarongedzwa firiji ririmo mai mwana chii zvese uri ngosvika uchingopinda mai mwana iwe nebhegi rako shamwari zvitori nani kuwana waunonosoka hako mujiki tsvaka hako munhu wako unosoka mujiki utange naye kuti shamwari iwe uri chikorobho hakuna kwaunoinda handina kwandinoinda ndowaive uri chikorobho ndikakusoka mujiki iwe kuti uve so ndini zvitori nani zviri nani
muupedzerana zviri nani shamwari, zviri nani. Ngashirega ndimirire ndise foni yangu hangu ndimirire magetsi kana akauya ndouya ndichika mukaona asina kuuya magetsi anati anzi transformer side kwedu kunoku saka vari busy kubva kuseni. Amen. Mukaona asina mongoonawo kuti mongozati munhu ana kudzoka asi paanenge angozowira. Varume andisina kuvhurira manhingikiri, musanetsekani. Handisi kumavhura mameseji enyu because I'm going to use them panhingikiri padating ipapapa. Anomaona kana panodzoka magetsi, kana asina kudzoka nhasi changoendera mberi azina tushimoyo. Tushimoyo pane fana mboya paumudi. Kwai womusoka ndizva ndikurati haende Lilian wawasoka nutota kunobata bo ndakusoka shamwara una kwaunoenda munonetsana muri momba imomo. Munonetsana muri because at least wakamuti ne anenge achitoziva background iwe kungofarisa kwevanhu rume apa but anenge achitoziva kwaakabva. Kungofarisa kwevanhu rume chete but anenge achitoziva kwaakabva kuti munhu ndakabva naye kuro. Anenge achitoziva. Kungofarisa zvekwevanhu rume but anenge achitoziva kwaakabva kuti ndakabva kure nemunhu uyu. Wokutosoka utori nani panokutana kuti get out. This is my house. I said, get out. Get out. You don't have anything. Like, just pack your bags, pack your clothes and go. Shaka ngobuda nenhingi unowagara 10 years service nemunhu wobuda nemabhegi uchizviwa masuitcase chete. Ibudisha. Aibudi. Wokusoka uyu anoenda sanodzoka chete. Anodzoka zati kumashuriro gavira kabva kumashuriro kundo kwandakabva uko. Anenge achitozviziva. Alright guys, tobatana time.